and thank you for tuning in. Zita the Elizabeth Nyabuyo tinokuchingamdzai pano pachirongwa practical religious conversation apo patinodaidza mapastors mabishop vemasowe ng'anga kuti vatitsanangurire zvinenge zvichiitika mumasecles ereligion. Nhasi tiri kuziva kuti tarasikirwa nemukuru wechechi yeZAOGA Bishop Ezekiel Guti. Tinoti mweya wavo ngauzore murugare, asi vanhu vatanga kutoisa makomenzi vachibvunza kuti ko nhai Sly Media Prophet Madungwe vari kuti vaEzekiel Guti vamboenda kupi, vaqualify heaven here kana kuti vadisqualify. Saka ndati aiwa foni yangu ingatoputika nekundifonera regai ndiite kudaidza prophet vatitsanangurire kuti vaqualify here kana kuti vadisqualify. Prophet Madungwe tinokuchingamdzai pachirongwa. Aiwa tinotenda kuti maita matunza kuchirongwa kuti declare the air kuti zvakamira sei. Boza vanhu vatanga kubva makusendi ringofonerwa nai Eliza ko prophet ngavatiudze kuti vaqualify here vadisqualify here zvafamba sei. Kuti mapinda busy anditi. Ndapinda busy kandati arga ndifonere prophet vacho vauye vazvitsanangurire. Aiwa tinotenda pakaitika nyaya dzakadai especially vanhu vakuru spiritually zvichida kusikamwa kuti zvafamba sei zvaenda zvazodai vanhu vorega kuva neconfusion because vanhu vanenge vakunyepirana mumastreet zvazodai. That's why tiripo tinoclear kuti aiwa zvafadai vafamba so zvadai. Saka mungatsanangurire mhuri yeZimbabwe kuti prophet Bishop Guti vaqualify here kana kuti vadisqualify wa kuheaven. All right, before I started to elaborate kuti zvafamba sei, let us pass our condolences to the ZAOGA family ne family yavo yekwababa Guti nekurasikirwa kwavaita na Apostle Guti. Tinoziva zvinorwadza but ndonzera yedu tesa ndika even baba Guti vakagara vaoneka kudhara vakati nguva yangu yakwana, nguva yavo yanga yakwana, saka tinoti ngavazorore murugare, may his soul rest in peace. So tinoti our condolences Prophet Madungwe and the Heavenly Army and the heaven tinopasa the condolences chiti God shall strengthen you during this difficult time. Anditika panguva yekuomera yakadai panguva lose the visionary anditi zvinhu zvinorwadza, saka tinoti may God strengthen you, may God console you kusvika mapfuura this stage. But let me now enter into the interview. Zvandawira zuva ranhasi kuti nhasi zvafamba sei pamusoro paApostle Guti. Tinoziva pese panofa munhu mukuru zvinofanira kuripotwa by heaven sezvaitwa in Old Testament kuti mambo vaiti vakafa painzi mabasa ake afadza Mwari kana kuti hana ndo inonzi report yekuti munhu afamba sei. Saka let me elaborate. Baba Guti is qualified for heaven. He was not disqualified. He is qualified or he was granted the heavenly entry. Sektora kwandiri kuita right now, he is now in paradise. The process yatoitika kare kubva nezuro ndo pakatanga the process. By this morning the process yanga ichicomplete complete by the heavenly army because panofa munhu the heavenly army ndo inoita carry out the kuti munhu ari kuenda kupi because munhu achifa paanofa anditika the moment pekungoti mweya unoitwa forced out of the body, the heavenly army ndo inobva yagamuchira that spirit man anditika ndo yakuescorta because pane zvinhu zvakawandisa zvinoitika kana mweya womunhu wafa. Even the devil anenge ari after the person, especially vanhu vaMwari, especially munhu anoshandira Mwari. Let us go to the book of Jude. Toona kuti pakafa Moses, pakaita the war, Satan achida kutora even the body of Moses anditika then Mike had to come, then he rebuked the devil. So panofa muranda wamwe zvakaita Apostle Guti anditika panika a lot of wars. So since yesterday to this morning there was a lot of battles and wars because pane zvine zvichiitika the kingdom of darkness nechi trial by all means to disturb or kuti munhu asa qualify for heaven or in the spiritual realm mune zvine zvichiitika munoblockeka kuti maroots anenge achishandiswa. So when the moment the spirit man of Apostle Guti was forced out, kuti separated the spirit man and the physical man, automatically panoitika that process anditika zvinobva zvatiro activated to the heavenly army kuti pane zvakati zvaitika apa, then the heavenly army inobva yato escorta munhu wese whether wadai. But uchisvika pamagates even in the spiritual realm unofanira kuescortwa the heavenly army kuti the spirit man yacho anditi munhu anonzi kwaakabva ivhu kuivhu anditika then saka tinoescorta that spirit man anditika in the spiritual realm so that it cannot be kidnapped anditika because inogona kusasvika panogonoitika zvakawandisa or anogona kuita diverted to hell anditika. Saka the heavenly army yakaescorta Apostle Guti kusvika yasvika to the heavenly army kusvika to the paradise. But
on the gates mageneral sezvakaita vana baba Guti avashandisi mapublic gates anoshandiswa nemunhu wese because anonzi magods general. Saka ndiri kutaura the process yakaitika kubva pavakafa kunosvika tanosvitsa to the paradise. Anditi avashandisi magates enyu amunoziva emapublic. Vanhu vanosvika vokiwa anditika vanhu vese mapublic anditika, but magods general sezvakaita TB Joshua, that's the same the process yandiri kutaura ndo yakaitika futi paari. Even baba Guti ndo the same yakangoitika even pamagods general anditika, even panana William Maron Branham, even pachazofa even prophet talent Madungwe anditika, that's the same inozongoitika futi anditika, the evil arm inongo escort. So in the spiritual realm tikakwanisa kupfura zvakanaka pana chakaitika because panofa a man of God anditika, especially a great man of God, a God's general, tinotsvaka the special forces vanoakambana the spirit men anditika, so that in the spiritual realm apana ma disturbances anoitika anditika kusvika svika pama gates. Then pama gates futi the evil arm ine the right yekutora the express gates anditika, avapindi pama queuing zvinoita the public. So baba Guti vakashandisa the express gates anditi, anoshandiswa pane ma express gates akawandisa, pane ya Michael, pane ya prophet Madungwe, pane ya Gabriel anditi, pane ya Christ anditika, dzakati one day dzosvika almost kuma 10 to 20 anditika. So pane ma express ema man of God andika, saka ndoitika vatashandisa nayo ndobva vaendwa nayo, then ndobva vasvika mu first heaven, mu second heaven express avamira anditika. Saka munhu kana ari a public figure sezvokuti kana a God's general anotora 24 hours anenge asvika kuparadise anditika, but kana uri munhu wenyama kana kuti asiri public sezvokaita kana kuti sezvokaita pofu anditi, alright pofu anditika, unoda at least tongoti 2 days to 3 days anditika, from 48 hours anditika, from 24 hours kusvika pa 3 days anditika. Saka unotora 3 days unenge wa completed the process tinoita kusvitsa ku place yako anditika. Why isusu tichitora nguva yakanyanya pofu? Zvakatofanana, alright, president wachinda kuairport unotora 2 minutes vano escort straight anditika nemotorcade. So earth is a photocopy of heaven anditika. Saka even ma God's general makatosiyana anditika, takatosiyana vanhu anditika, ma God's general vanoro express anditika. Saka imimi mpofu munotora 2 to 3 days kuti musvike, but God's generals anditika vanotora less than 24 hours. Hatifaniri kupfudza 24 hours, tinofanira kunge ta escort the person asvika to paradise anditika. Saka within 24 hours heaven army inofanira yaita all the procedures dzatakanzi tiite panofa a God's general, kana kuti munhu ane chekuita naMwari, anodiwa naMwari, especially anoita basa raMwari, ma God's general vanoparidza vanodi ndo vanonzi ma God's general. Within 24 hours ufanira ta complete. So baba Guti, we took almost 22 hours tatapedza vava vaku paradise anditika, from the time anonzi munhu afa aitwa complete. Yes, doctor anoti afa, but munhu panonzi na doctor munhu afa pasipo anonzi afa. Isu tine time yedu tinoti munhu afa time yakati andika, the time yekuti panonzi the spirit man yabuda anditika, zvokuzoti ropa razosara richizo hati yazodidi ndizvanozotarisira kuchipatara isusu achishandiswa panongoti the spirit man aenda anditika, munaona kana 3 to 4 hours anditika asati aitwa declared na doctor anditika. Isusu tinoita to declare kuti munhu yatofa, tinoita to the process. So takatora 22 hours ndobva tasvika, then ndobva tavaperekedza, then first heaven, second heaven, third heaven, then tosvika kuparadise. Paradise it's a well guarded area anditika. Then kana tasvika ikoko the evil army inobva yapa the signal to the first heaven anditika, kuti tasvika tapedza the complete tichisvika muparadise mu third heaven anditika. Pane ma celebrations anoitwa kana ari a God's general sezvakaita baba Guti anditika, tinobva tasvika naye, then tobva tamira, then tobva tapa the signal anditika, the gates dzinobva dzavhurwa the third heaven andika. Pane panonzi paipa panotendekwa munhu wani kudenga kunopembererwa anditika, even panopinda the God's general anditika, the evil army. Even munhu akatendeuka zvakare anditika, the evil army ndo inoita carry all those process. Panonzi munhu atendeuka, zvinonzi pane munhu atendeuka, so the evil army ndo inoita. Saka tadaro batasvika batamira the process, ndobva the gates were opened in the third heaven, ndobva dzavhurwa ma celebration, ndobva aitwa welcome. Both kana uri a God's general panoitwa welcome anditika. Sezvinongoita even pakatendeuka munhu ma celebration. I saw pakaitwa ma celebrations, but a story time anditika. After the celebration the evil arm inobva yakondinya futi nebasa ku escort the God's general kusvika to the paradise, because the paradise in the third heaven zvinhu zvakatosiyana sezvakaita America ne UK anditika, that distance apane nzvimbo yakati kure futi tino escort futi even into heaven kuti zvinhu zvifambe zvakanaka anditika. Then kana tapedza ku escort kudaro tonosvitsa munhu ku third ku paradise kwacho. Saka prophet saka apostle Guti as we speaking vakasvika into paradise, he has qualified for heaven, but a qualifier what I qualify, so let me
ndechidzoka now apa ndataura the process yakaitika nditika inoitika kuma gods general even nevanhu venyama ndataura kuti tinongo escorta futi zvanditika toenda newe pa the gates tokuprotecta futi ma spiritual realms kuti usati hijacked by the devil handitika boss ukwanisa kutotora ukasatosvika ikoko ukatoendeswa kuhell even if waenda ku paradise handitika kuma waiting places saka munhu wese tisitinomu escorta toita zvatinoita so chakaita kuti baba Guti vaite qualify for heaven handitika haisi nyaya automatic level entry kuti ukaisa mota yako ukaisa imba yako ukaisa chi zvitoshandiswa Mwari zvezvo baba Guti havana kuisa mota havana kuisa naisa chi handitika but chakava qualifies handitika mabasa avakaita munhu aiparidza for almost 75 years so zvakachekwa the records zvikangoti pakatenduka vanhu vakawanda through that man handitika so ndo zvakava qualifies kuti my lost souls they come to God handitika that's the first point yakava qualifies handitika the second point paka qualifies futi nyaya yehumility that man is very humble he was very humble handitika so ndo zvakava qualifies the humility nema souls akanyanya bozi takaona kuti pakachekwa the records kuti hey pane ma souls akawandisa akatendeutswa ne that great man of God handitika saka izvozvo ndo zvakavaitisa kuti va qualify for heaven havana kupiwa automatic heaven entry sezvakaitwa mbavha pamuchinjikwa kana kuti vanonzi isai mota isai chi handitika aiwa baba Guti havana kupinda through that process handitika vakapinda through my souls avakatendeuka plus the humility he was a humble man handitika munhu anga asingatuki mamwe machechi munhu aizvitira basa raMwari was a humble man down to earth handitika saka ndo zvakaqualifyisa baba Guti kuti vakwanise kuqualify for heaven saka confusion vanhu inofanira kupera kuti baba Guti vakaenda kupi baba Guti is qualified so kune vanhu vachiti baba Guti tine vamwe tine kamwe kamfana manu so kanonzani ku let me recall his name handitika anotaurisa kamwe kamfana so ndakambonzwa sermon paridza pana festival so vana chimwenyepirana vari pana festival chingombererana maoko handitika kamfana kaya anonzi talent chiwenga handiti yana pandazwa zita rake handitika chinze baba Guti vena kwaya kuchechi kwedu avakwanisikana kuti tivati rongedzai macheya pani munozati kune vapana vane dzungu so vanabatwa nemutoriro vari pana festi paipai handitika utenga kutaurisa aya ndo anonzi magods general vesina naTB Joshua mukwana the heaven army yako kuescort handitika we do not escort munhu zviri very serious we do not use ma special forces kupova handitika kupova tona kupakana two angelic ma special ma forces handitika it's enough but panofa gods general almost tinotora tingati 1000 upon 1000 of the angelics handitika so kuna vangapana unotobatwa nemutoriro pana festi paipai handitika tikati baba Guti avakwanisa kurongedza macheya dai hakuna zvinhu zvakadaro handitika siyai mitoriro yenyu handitika that was a gods general handitika he was saluted even in heaven for the works he did handitika murume akashanda handitika akarwa akashanda handitika so tinoti rest in peace the gods general akashanda murume handitika hakuna nyika yasingazivi hakuna nyika yasina kusvika kuna na Iran kune Muslim ukuthi it's not a Christianity akasvika murume handitika according to the records zvirimo in heavenly records handitika akasvika even kuna Iran akaparidza kaita zvese handitika saka that man handitika ukaona munhu adaro munhu yane pride because tichitaura sezvakaita Shane andikwanisa muna sezvakaita John the Baptist anoti ari kuuya achitaura Christ handika is above me and quite even to untie his sandal kubata kusunungura bhutsu yake handika ndo zvakafana even ma spiritual ranks handika baba Guti was a God's general chitasa vapana varipo mazuva even vari kuparidza vana vese handika even vana prophet Madungwe tawa kuta tichikombewa na baba Guti 75 is not a joke ina asada tombosvika even 75 even talent chiwenga wacho aishora baba Guti asada tombosvika na 50 years ona munhu achora munhu 75 handika iye asatatura vachiparidza handitika vafa vari 100 years even kurarama 100 years it's not a joke handitika vanhu ngavazvininipise handitika talent ngaambodzikama handitika kune zvake zvokuti ari pana first paipai akutuka gods general handitika hazvidiwi izvo even vafundisi vese vari kundinzwa please dzikamai handitika hatidi mubate magods general handitika ukaona munhu ari above you please muremekedze spiritual rank handitika haukwanisi kuti untie even sezvakainzi naJohn the Baptist I cannot untie his sandals handitika so vese pana first paipai dzikamai nevamwe vari mastreet handika dzikamai magods general vari kumusoro kwenyu havakwanisi even prophet Makandiwa hativakombei nababa Guti kwanga kwakuseri kwekuseri because that man was a gods general time yavakaseva Mwari chaiyo handitika tichitasa generation yedu even maprophets vari kunetsa vane mabig church iko zvino handitika no one can be compared to baba Guti handitika even prophet Magaya cannot be compared to baba Guti even prophet Makandiwa prophet Angel even prophet Madungwe the Army commander cannot be compared to baba Guti handitika that man akashanda his works handitika tikavhurirwa pa tikanzi apa vamadungwe na baba Guti handitika mabasa ababa Guti akawandisa kudarika angu handitika handisati inasati atombokana ne 20 years handitika
kana satalent chiwenga atombo ndifunga kuti ane makore akawandeni handinzi ndakaenda kupi kuchikoro ina ndidika because kana ukadzidziswa naMwari unoziva kuti remekedza vakuru vako handidika vakuru vezvemweya vanofamba naJesu vakafamba 75 years hamunambonzwa masikandles vataura ukadzi vanhu vazoti handidika manje pano mazuva kudai atora mukadzi womunhu handidika ndiwo pano vachaona zviti takapenga hamunambopenga pana dzikamai handidika muri kutora ukadzi vanhu muri kumwa muteuri muchinoparidza futi papupita handiti aya ndo anonzi magods general dzidzai inonzi humility pamunhu akaita sababa Guti handidika kuti kana uchiparidza do not ever think kuti you are the best handidika don't ever think kuti you are better than another one handidika just be humble handidika humble yourself and the Lord shall lift you up handidika baba Guti was lifted by God zvokuti tichitaura according to the history of Zimbabwe handidika vashoma vati vasvika even vaparidza 75 years muZimbabwe tine vashoma even vashoma vachapasvika handidika hasana talenda vapasviki because uchitoita pride haupasviki zvinoita sina chiwenga zvayo haumbokusviki because 75 dzinosvikwa nemunhu ane humility handidika Mwari munhu asina humility hakuna kwaanosvika handidika zvinopera ndisaka even talent akatozotiza muZimbabwe ndazozamaimainzi talent akuti ava kuDubai handiti usabata vanhu vakuru handikazodai kuDubai azotiza vada kundiuraya handidika akutaura ari kuDubai kuti kwanzi vada kundiuraya kanzi handiti maiti munoda kufera apostle chiwenga chifaizva handiti aiwa akabaleka chiwenga handiti kunonzi kubaleka cheka akarova akaenda kuDubai akarova kuDubai handidika why musabata magods generals and munomutsa hasha pamusoro paMwari kana mashedzwa paridzai Jesu musaparidza mazita evanhu muri pana first kana muri panana handidika paridzai Jesu kana musina zvekuparidza garai pasi mumwe maheu yenyu modhakwa nemaheu yenyu musiyana nemagods general handidika noti zvokuti mafurirana muri pana first bible muchirorana zvimaoko makutanga kubata magods general muZimbabwe hatisataona vanhu vakadaro vasvika malevels ndo vanotaura kunzi one of the greatest preachers in Zimbabwe tichitaura because one anga asina kana pride handiti that man aisataka even any church handidika pane pakanetsa the prophetic movement handidika havana kana mbocriticize the prophetic movement even sometimes vaprofita vaita zvimwe zvavanyosana kuti hazvakuti vanhu vaprofita izvo hazvisirizve but baba Guti never commended handidika he reserved his comments akati regai vashanda handidika vanhu vachibvunza kuti vana makandi vanhu vaMwari here vachangotanga vachanetsa chaiko vachapisa handidika vana magai vanhu vaMwari vanhu vachibvunza but we never had baba Guti commenting kuti a prophet Makandi was not a man of God. Even prophet Madungwe pawakanetsa 26 he never commented handidika he was a reserved man because ndosaka Mwari vakavasvitsa pa 100 years because he was a humble person munhu aitya Mwari handidika so he is qualified to heaven so tichitaura kudai so tinoti congratulations to baba Guti he is qualified sezvakanzi naPaul ndarwa kurwa kwakanaka but heaven has commanded kuti vanhu musachema panofa God's general amubvumidzi kuchema handidika Paul anoti kufa kupfuma handidika especially munhu aenda kudenga aitwa promoted so baba Guti has been promoted handidika saka vanhu tiri kunzi musachema handidika sezvamunoita zviya zvekuzvibvunzira pasi muchidi mokurirwa nezvifeve munoziva kuti panofa chifeve vanohura zvisingaiti musi wacho vachicelebrata they don't cry zvifeve mokuta nezvifeve remakristian zvokuti zvinohura zvokuti musi wacho sokaka mita inofamba zvonyatsonati apa mita iri kufamba vanhu vachihura vachifarira mabasa akaipa handidika so panofa munhu akanaka munhu waMwari handidika nesu tinofanirwa kupembera kuti aitwa promoted aenda kudenga sezvakaita baba Guti handidika ngatifarei ngatipembererei tisachema tisabuditsa misodzi tisadii handidika ngatifarei ndo zviri kutaura heaven handidika musi unofa a God's general hatinzi ticheme tinofanirwa kutofara kuti he is promoted afamba zvakanaka akapedza zvakanaka saka akuenda kudenga but panofa mutadzi ndo patinofanirwa kuchema saka mukachema makubatanidza mutadzi munhu akachena futi hazvidiwi izvo handidika panofa munhu angachisevha Mwari tinofanira kucelebrate kuti he is promoted to heaven handidika ndine another person ndichiri kuFM ndichikura handidika I cannot name that person nezita zvangu handidika anganova tu mwana wake ndokubva afa handidika he was a president worship kuFM kwataiva handidika munoziva akasimuka so akaimba parufuro mwana wake akati mwana wangu is promoted handidika akaimba ari mwana wake afa not mwana womunhu mwana wake handidika mwana apangane wana tu handidika apasara ne one akasimuka akamira akati not afambe zvakanaka ndo zvatiri kuda handidika kuti vanhu farai baba Guti vachipedza process yavo yekuzoti body yavo ichivigwa yacho yepanyika yasara handidika the body yamasara nayo handidika ivhu to ivhu racho ramasara nayo kusvika maridzosera muivhu handidika tiri kuti vanhu farai hatidi vanhu vanoswera vachichema vachidi vachizviwisira pasi vachidi aiwa inguva yekufara kuti one of the God's generals apedza zvakanaka ana kupedza achinzi ane mukadzi wemunhu watora apedza zvakanaka even munhu wese aringoti aifambai zvakanaka baba ukaona munhu ari kuti munhu uyu angasingasevhi Mwari munoziva chii chinonzi muroi this is the definition of muroi zuva ranhasi chinonzi muroi munhu anoti baba Guti vanga vasingashandiri Mwari ayo murume anga ari bed
ndiye muroi munhu andika chinonzi muroi zuva ranhasi kana wiki ratira andika munhu ari kuti baba Guti munhu anga akaipa andika ndo munhu anonzi muroi because chinhu chinonzi muroi chinhu chisingati chakanaka andika saka vanhu vasikadi chakanaka nesezvaitika izvo andika ndio chinonzi muroi this week so ukapinda mudictionary this week chinonzi muroi munhu ari kuti baba Guti asi munhu akanaka for this week chete for this week andika so ndo zviripo so baba Guti is qualified for heaven. Prophet nasimutara pananga achitobvunza kuti hanzi prophet atsiva nebeef naapostle Chiwenga hanzi yasima nebeef here chichiitika asi munenge muna nezvapostle Chiwenga sere handina kana beef. I love him that man ndotomufarira zvisingaiti because asi vanombotaura zvine musoro zvimwe zvacho hazvo wasapa baba Guti apo pakakubataya ane video yakamboburitsa so we are just rebuking kuti aiwa no ungati kugod's general hangatadzi kwanzi kurongedza even macheya kuida aiwa that's pride isingatombodiwi iyoyo hazvidiwi naMwari. Let us respect another man of God. Kana uchida do unto others as you like them to do to you andika itira vamwe zvaunoda kuti vamwe vakuitira andika so that's why God was not here pane chitaura ndisindiri kutaura ndiMwari vari kutaura but sometimes auziuti ari kutaura ndiani sometimes inini pandinotaura Mwari ndovanewo ndipfeka vakutotaura nemi anditika handisinde ndichitaura kana the angelic saka handina kana beef kana tozopedza ipapo ndozozobvunza ndatombotara zvachiwenda handitozvizivi baba ndimamutondizivisa handitozvizivi because handisinde chitaura anditika it's God who is speaking to the people not me kuti unonondopaipa pakakanganisiwa ngatizvikadzi but I don't have any beef with Apostle Chiwenga. I respect him. I respect chero munaita zvakaipa. I respect munhu wese even mungatasa inini the way andorarama even vanhu vakanditenderedza even kana kuti munhu anenge ari mwana kwandiri ndinomuti sisi anditika sisi ningi brother ningi as the Bible says who want unto other brother and sister and chia anditika